Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano paichange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe maharawo tena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa paHatirare 263 uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, last video randakapedzera kuposta pano paHatirare 263 kana wakariona ndakataura nyaya yeaccident yakaitika kuhwedza pachikoro chinonzi St Mary's. Ndo pane vana vakaita accident. Vana ava vakaita accident vachibva kunotora results e-O-level. Vana vanga vachangobva kunyora ende vaibva kunotora results avo e-O-level. Vadikani, takareceive sad news ipapo. News dzekuti kombi yainge yakatakura vana vaibva kunotora results e-O-level aya vakaita accident. Kombi yakaita accident. Yakapinda musango yasvika ichirowa muti. Yaita accident. Pakombi apa pakafa vanhu 2. Vese vakomana vakafa pa accident iyi. Umwe wacho anonzi Wayne, umwe wacho anonzi Denzel. Saka vanhu vakaida kuziva mazita evanhu vakatisiya pa accident apa. Wayne na Denzel ndiwo vakafa ende zviri kunzi vanga vakapasa zvikuru. Wayne ari kuchemerwa ku South Park, Denzel ari kuchemerwa kuMabvuku, ndokuri kuchemerwa vana ava. Wayne ndiyo muri kuona pa screen apa but mufananidzo waDenzel hatina zvaizvezvi. Chiodress chipiswa vari vese ngavazorire murugare. Veukama ndava nechemenetariro mhepo dzakasimuka pakafamba Satani. Usatame nekuti mwana anenge achibva kunotora results akapasa. Kombi yobva yaita accident yobva wafira pasport. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Sekuziva kwamunozviita vadikani manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinoitira kuti muwane manews updates akatowandei pasame video. Next update. Pane video iri kutenderera mastreets esocial media. Ndakuona kuWhatsApp vanhu vachindinetsa kumaWhatsApp channel ndiri kunetswa. Facebook chaikucheka vanhu vane mubvunzo pamusoro peka video ikauka video akakutenderera mastreets esocial media. Vakati Hatirare tokuziva usinganonokeri nyaya idzidzi. Chii chaitika pavideo inisa Hatirare handinonoki kuzvifambira. Kavideo aka short clip video kemurume uyu anga achifambidzana neshamwari yemukadzi wake. Vanga vachidana neshamwari yemukadzi wake. Dzimwe nguva ndati vhetei mashamwari aya. Dzidza munhu wako, dzidza shamwari yako kuti hunhu hwake hwakamboita sei. Mukadzi uyu abata murume wake neshamwari yake mukadzi uyu wechikadzi vari palodge. Zvavabatwa vari palodge, murume uyu anga kutotiza mukadzi wake achitiza negirlfriend vachipinda mumota. Zvavapinda mumota, muridzi wemurume abva atera kumota ikoko akanotanga mhirizhonga. Ndoka video kadao kuisira ika short clip video pane noise. Ndinokumbira tauzva ndinofuka comment section pamusoro peka video akaka. Vadikani, ndatidzidzei vanhu vatinotamba navo, dzidzai shamwari dzamunotamba nadzo. Dzimwe dzinokusiyai munguva yakaoma, dzimwe dzinokupinzai muna taisi reva. Last update yanchadzoka nchirova last update ya Apostle Chivhayo pavataura mashoko ari kuenderana navase Wicknell Chivhayo. Zimselebs. Apa zidafu sibaba racho baba. Next update video ra Apostle Chivhayo. Video ra Apostle Chivhayo iri riri kuenderana nase Wicknell Chivhayo. Vanhu ndopa vazongotanga ukubuda mastreets esocial media vachiti ivo vaApostle Chivhayo ava munhu waMwari here kana achiparidza lifestyle yemunhu. Nokuti Apostle Chivhayo pavideo wangu achitaura kuti Chivhayo anoshandisa mari dzekuba. Ndokumbira kuti zvadofika comment section. Vamwe ndo vazongoya vachiti ichokwadi, vamwe vachiti Apostle Chivhayo muri kurwadziwa, madii kutsvago yenyu mashandisa. Ndatione video. And I'm telling you, one day tables are going to turn. Yes. And when the tables turn, an audit shall need to be done.
It's very easy, brethren, Helen, to prove that Chivhayo is not giving out these cars from his businesses. It's easy. If politics was not involved, it's easy. You simply evaluate the cars that he has given and the value of the cars he has bought for himself. And then the Zimra, the tax collecting company, just says, show us your tax returns that prove that you made the profit that enabled you to buy these cars. You don't have to show me your memorandum of association or your registration certificate. All those are not documents that can prove that you are using legitimate means to get money. Tax returns. I don't know if we have done that in Zimra or not. Tax returns are the simplest way to prove somebody's worth. If you have $1 million in your account, brethren Helen, and we suspect you of doing illegal things, the government will simply say, how did you earn $1 million? Either you are employed. We want to see the money trail from your employer to your bank account. We want to see your letter of appointment. We want to see your pay slip. We want to see how much of pay as you earned did you pay to have 1 million as net salary. If it is your net profit, we want to see your tax returns. It's simple. You don't have to be an economist to understand what we are talking about. So when we say Chivhayo is using stolen money, we know he can't prove what we are saying here in any court of law. But let us read Jeremiah chapter 17, verse number 11. Jeremiah chapter 17, verse 11. I would like us to read it again in the NASB so that we may get a simplified version. I want the etymology to be simplified there for clarity's sake. Yes. As the partridge sits on eggs and hatches them not, so he that gets riches and not by right shall leave them in the midst of his days, and at his end shall be a fool. Am I?